Amuna Mara. Kuno Bararo. Ask you to tell You will put Punopara. It didn't repair. Oh, I didn't. And the Kawia last Thursday, Nika Shonga and Kalzoka. Chimanda Zoka Futi, the Club was one time is so. And Shkanamas. Opesa Wongo to come down. Come down Punan. Local did she go? Punan. Come down. Amazon through. Amazangu pane one actually one time, hundreds young. I don't see that some. Baba had bound, look now at some. Sanya Kuriba. I am better than days ago. Ndikangoti kuzodzimba kwandakaitwa namupamba ndokwakazoita shuwe kuti ndidini kudzimba naamweni asamwene ndoyarara nemurume wako ndiziva asi vainge wakatorera murume ndozvandingofamba ndichingotosa kunzi kuti iwe utori mainini iwe ndovausi kumurume wako Ndio ini pakanzaona kuti amweni vanokuramidza kuita bondeni. Ndizvozvo. Taura Nasekuru izvozvi. Tichitanga kugara tese nemurume wangu. Wakabvunza kuti ko mainge matowata mese here? Achikaudza kuti ndani mudzimai. Akati achiti shit. Alright azvina basi. Kune mhimbe yekumusha kwake yatosaka fona uchita 2 weeks ukadini sikasangani. Then vata vaimbozvina futi previous marriage. Saka zvina basi. Sedairamba chizama-zama zvichiramba. Dzimweni dzenguva zikana dzemurume nge asikatomiri. Todaro wachingogara chingodaro. Murume achingorota wachita bonde. Dzimweni dzenguva achitozvibatsira ega. Ndakaguma ndakangojera kuti ndoupenyu hwacho uripo. So atezvara pane kwakazotumwa nemota. Vaduma? Kurova nekombi like. Baba vemurume. Zvichibva zvanzi ndini ndakonzeresa kudini accident. Ndivomuroi? Patagara. Kanda kusvika pakunozvara mwana. Atezvara wakararana? Aiwa. Asi ndine rimwe zuva it's like ndakatorwa makiye padhoo. Pane munhu aida kuvhura dhoo kudai so. Murume wangu akasipo. Pandatobvunza kuti ndiani. Hapana munhu akazodaira. Patagara ndakazobirwa mvura ndichigeza. Pandabuda pandatarisa ndinakona munhu. Pandabvunza murume wangu ndatomufonera. Ndikati ko ndadirwa mvura zvinoreveiko. Munhu wacho handisi kumuona. Kana kuti hanzi pane zvinenge zvichida kugadziswa kana pamba wataurira gani kungondidira ndiri mubathroom uya mutoilet wondidira ndiri mubathroom. Akati watanzi haudi zvepano saka kana uchiri angosanganipo nazvo pazvandarika. Then amweni vakasvika patime yekuti vaindimutsa 1, 2 vanga vasikadarikidzi 1 vasikadarikidzi futi kumashure kwa 12 vaiuya vachinditi prim kasikonovhura bhaketi vasiya kudibidza kutoilet endanovhura bhaketi vasiya vhara bathroom. Ndaienda ndosvika ndonodini ndotongorivhura ndorigadzika zvakanaka. Vairidza tsama otanga kudikitera vachiombera chitini ndakatoshaisha. Ndakazvara mwana mukomana ndakunzirwa muroi pamwe pangu chichi zvakawanda zvekutaura. Unonanga? Ndine 2 vakomana. Nemurume yeye? Saka tagara taimbogara kwedu tega. Murume uyu odzoka otaiwa kwatiri hakusi safe. Todzoka futi pamweni chingodaro kuguma ndani pamwiri bei kamwana kangu kadoko kane 10 months. Kari kuba? Kari kumusha kwedu ini. Kari siyambaka?
ndane vamwiri murume wachibvaenda nenyaya yekuti mwana wenyu ndodoti mumbogadzisa chivanhu chiri paari vatodini iwe ndone chivanhu mati iwe ndone chivanhu chei hazvinonzi ndine mudzimu uri pandini wei tichifambawo nechinzi wekurapa wakamboya mati wakamboya kuuya like mudzimu wacho wambobudirwa here zvakasoitika ndiri chiri kuchikoro handinoziva kuti kwakurubudirwa kwemudzimu kana kuti asi ndakabudirwa like 2 weeks ndiri form 4 mangwana kuseni uya uri dzirombera nako mana tori unobuda zvakanaka saka chibva takogara takadaro murume wangu achibva ndinogara naamweni wangu kumba chingoyo zvokungoto apo neapo kuguma kuya everyday kusvika ngogara kutoti na6 ndienda kutodini ndakutoenda pandasvika pakuzvara mwana vazita 7 months andati ano ndiende kunogara kopi kune murume wangu chisvika ndakabvunza kuti avambonyatsoinga chii panapa ndati ndainga chii murume wangu chikwadzazawo right saka inonzi kana wati wainga murume wako kana chakashata ndivatezvara vaindibvunza amai vachibva kutoti inini handidi kumhoreswa nechiro chako ichoichocho ndowakusemeswa handitoni patatotanga kutogara takadaro chitogara ichibva taita izvi murume wangu wakakatenga stendi sati atanga kugara tese asati kutanga kuroora stendi yeye iri muzita remunun'una wacho bvatora loni ye1.2 kamwana kangu vakatanga kungorwara plus inini ndegara chingoti ndofanira kuti batsirwa handatora mari handaenda kune imwe ngavo ndasvika ndanzeinogeza unodai murume wangu bvaazviona ndichigeza mishonga iyo vatanga kukokota asi handina kumudza kuti mari yandatora ndanobatsirwa bcause iye anga asikadi kubatsirwa aiti ndinobatsirwa kuri kuendani vabereki wangu ofuchinini kuri kuenda vabereki vake nevangu kwese handikudi ndoda kukwatengesa takambosvika kubva ndatodaro vazoti chindipa mari iya pasara 1 wiki kuti adzoke kubasa ndati amari ndakashandisa yes 1.5 aiyange 1.2 ndakashandisa iyo mari ndakasarwa ne400 1.2 pakasara imwe yachakapera batirwa nebhengi papasara 1 inozi 908 saka ndoti ndakashasa zvema 600 something ndakaenda kunanga ndakashasa zvema 400 something imwe yacho ndakabva ndatsvagira vanhu kozi vanga zvisina zvekupfeka handatsvagira vanhu saka vandadini vatonditi vatsamwa paya vatanga kutotukana vati handei kwatete vataenda kwatete vatasvika vatotaura nyaya yake vakatachidini tukaimba mudi mugadzirisana ofuchi kuenda kwatete kwatataita vabereki vacho vanga vatoti svika uchitodini uchitosiya munhu haana kuita seizvozvo tiri murodi akabvunzwa kuti ko my friend unaye akati tozotaura ndasvikeko tichingosvika kavatonzi baba gule uya gumi vatoenda vatonzi munhu wako ngatodini ngatorongedza dini aende kukwavo vangosvika vangogara vadaidzwa futi pechi2 mazva ndataura unodini hauna kunzwa here ndo pakazoshingondiudza kuti zvinonzi chi rongedza udini ubve panapa asi zvachange tichiita haucharongedzi zvese chimboro sinziwe kozi taenda kwatete ndandamudza kuti imwe yacho ndandashandisa nditi imwe yacho vandaita zvekuura indakatapsho zvandandaita vandatomudza kati since wanitapsho woendawo unoshanda maworking days weekend wodzoka chi panapo since pagara hapatona relationship yakanaka nawo nemi but atitsoke ndakubuda
murume anga arindo basa, baba ndo anga aripo. Ndatomuka kuti azviwashe zvangu. Akati ko iwewe uri kubuda nebhegi wani sei? Zvimwe zvese izvi zviri kusarirei? Ndati ndichapota ndichidzoka ndomatariro aita aita murume wangu. Akati aiwazve kozi patakabva unozi tisatenda kwatete ndakabva ndanobatwa neshuga kuti zvese zvandosangana nazvo handizii, ndakangobatwa nemwoyo wekuti ndege ndizviuraya hangu. Ndakatora tai yemurume pandasungirira pamapuranga pandatombozviturika. Mwana akazoita kaikaita kushinyira kacheche kacho pandatostruggle dini kuzvibvisa. So ndakazokangana tambo yairi iri ndisina kubvisa. Kamwana kangu pakakabva nadhedha acho kumba mambuya acho. Dhedha acho ndokwaityira anga asikadyi chikafu chandaibika. Anga asikadyi. Chibva toti kozi musi wacho ndandaramba even kubikira mwana ndandakatsamwa achibva ndonodya nango kupi ikoko. Vakatosvika vakatoti nditiona tai yako iyi. Iye akatongoibata vatonzoti tambo yakatosima vatongoda vanotarira vabereki vake. Saka vabereki vake kundidzinga kwakaita vakati hatisi kuda kuitirwe ngozi mumusha medu newe. Tagara chikutaura kuti iwewe siyana nemukadzi uyu achanetsa even pandandishine pamwiri pemwana wangu. Tagara chikutaura even pamessages aitobva kuna baba wake ndaitomaona kuti paunosvika kwaari gara atopedza naye usiyana naye, but murume aisaita saizvozvo. Ndengani yekuti ukaramba utaura mumusha? Vamwe naingonditi kwai hauiti zvandoda, hauiti zvepamusha panatotaura Sekuru. Pane zvimwe zvauri kufungidza kuti vaiti ukuramba kuita zvepa wakataura ida wakagara zvino wakaona kuti dzimu rako haridi uroi chawanga wainga murume wako. Nyaya ingati muemeri tozoitaura mangwana takamburidziwa mberi tomuona kuti zeta nemugwe kuti kudini. Saka Sekuru ndone pamwe zvezvokwadi. Ndivo ngatovaudza. Asa usizoti ndipani?